Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regaiti vatapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Nganzi, hello mukomanashi, please hide my identity. Inini ndiri a single mother, ndigerewo kuno kuSouth Africa. Saka, ndine vana vangu vandakasiyawo kuZimbabwe. Mukuru wacho ane makore 20 years ekuberekwa. Saka, ndakati ndiri kuno, ndakazongonzwa, vamwe vana vangu vachindiudza kuti mama kuno kumukoma amene zvavari kuita. Vari kuita kunge pfungwa dzavo dzavakusatora zvakanaka. Ndakabva ndangoti nai Mwari, ko mafungire iko kundiranga nisha muyakadai ndokubva ndazotsukera kuZimbabwe. Asi ndakati ndichinogara nemwana wangu uyu, kana uchitaura naye dzimwe nguva anoita kunge pfungwa dzake dziri kurasika, asi dzimwe nguva anototaura newe semunhu anenge achirizina. Zvinhu zvacho zvinomboti zvikamubata zvobva zvambomusiya. Saka iye mukunotaura mwana wangu uyu mukomana, pane zvaakandiudza zvandiri kudawo kuti munge muchindibvunzirawo kune vedare renyu kuti hakunawo nzira here dzekuti ndinge ndichishandisawo mutemo kuti ndinge ndichisungisa ng'anga iyi, nekuti nemakore ane mwana wangu wobva wangomurombesa usina kumubvunza zvinhu zvakawandisa. Because mwana wangu uyu ari kuti vakaenda kuzaka, hanzi vasvika ikoko vakabva vabatsirwa neimwe ng'anga yechikadzi. Saka pavakasvika ipapo aiti aiva neimwe shamwari yake, ndokubva vatsanangura problemi yavo sezviri kungoitikawo munyika kuti vana havana zvekuita. Saka iye mukadzi uyu akabva abvunza kuti muri kudei pano, ndokubva vati ivo chavari kungoda imari, havasi kuda zvekuita basa, vari kungoda mishonga inokwanisa kuvapa mari. Saka vana ava vakabva vanzi panodiwa mbudzi, panodiwa gwai neimwe mari yainge ichidiwa padare ipapo. Panguva yacho mwana wangu akabva andivanzira akati pane imwe kosi yaainge achida kuita. Inini ndakabva ndashingirira ndokubva ndatsvaka mari iya. Ndikamuti mari iyi andikwanise kuiwana yose kamwe chete, asi ndinokwanisa kuku pambichana mbichana. Zvinoita here kuti unge uchienda ku college ikoko obva wanokumbira kuti amai vangu vari ku South Africa vati vanokwanisa kukupai mari yacho half half? Ndokubva aenda kuya akabva andipa mhinduro akati vandibvumidza kuti ndinge ndichibvisa mari yacho pashoma pashoma. Saka mwana wangu anoti shamwari yake akabva ashaya mari iye akazodzokera ari ega. Saka aiti kana ndikamutumidzira mari aibva aenda nemari iyoyo. Dzimwe nguva ndaikwanisa kumutumidzira 100 US, imwe 20 US anoti aibva ashandisa semari yebhazi oenda kunopa amai ivavo 80 US. Saka hanzi amai vaya vakazoti mari yako yakwana, ndokubva vamudaidza. Akasvika ikoko hanzi vainge vatenga mbudzi nemakwai acho ainge achifanira kuzoshandiswa pamhiko dzacho dzaanoti akaitirwa naamai ivavo. Hanzi musi wacho amai ivavo vakatora mbudzi, ndokubva vauraya mbudzi iyoyo. Mbudzi iya yaurawa hanzi ropa racho rikabva raiswa mudishi, ndokubva apiwa dishi rainge rakazara ropa. Ndokubva vamuti enda nemuzukuru wangu, asi zvinhu izvi vakazviita uri usiku. Vanhu ava vakaperekedza mwana wangu kune rume rukova uko kwaakaenda akanozvigeza neropa riya, ndokubva azopinda murwizi. Ndokubva achigeza ropa riya raainge azvigeza naro, akati apedza ndokubva vamuti ange achinanzva ropa rose rainge rasarira mudishi. Ndokubva ananzva ropa riya vakabva vati ange achipinda zvekare murwizi, ndokubva azvigeza zvekare. Ndokubva vadzokera zvekare kumba kwenganga iya. Anoti iyi yainge iri first stage. Second stage hanzi akanzi anofanira kuuraya zvekare rimwe gwai rainge riri ipapo. Akati apedza kuuraya gwai ndokubva atora moyo zvekare neumbilical cord yacho, ndokubva vazoenda kudondo. Zvinhu izvi hanzi vakazviita around 12 midnight. Nekutya anoti zvese zvandainge ndichiudzwa kuti ndinge ndichiita ndainge ndichingotevedzera, plus ndainge ndichinzi pandichazodzokera kumba mari ndichawana yakazara mumba. Iye mwana wangu anoti kuzvigeza neropa zvese nekunwa ropa racho hanzi ng'anga iyoyo yakabva yati ndo yainge iri first stage. Second stage mwana wangu anoti akabva anzi ange achitenga madrum. KuSouth Africa kune mamwe madrum madiki eblue so. Saka akabva ati kwandiri, mama ndafunga kuti ndinge ndichiitawo project. Paakandudza zvese izvi ndakatomboboye kana kuti shua
nemutamburiro wose wandainge ndaita ndichireiza mari yekuti munhu ange achiita course nao munhu ainge ava kundudza kuti afunga kuita imwe project yekupota achirima muriwo achitengesa. But akabva ati kwandiri, no mama, uko ku college kwacho ndaona kuti kunozodiwa stationery yakawandisa. Imimi amuzozvi afordi mama kuti apa munenge muchindi badarira fees. Saka kana mukanditengera madrums iwawo, ndinokwanisa kupota ndichirima mavheji ndichitengesera vanhu. Saka mwana wangu paakandudza zvese zveproject yake, ndakabva ndatofarawo ndikati Mwari makanaka, shuwa makandipawo mwana anokwanisa kundifungira. Ndakabva ndareiza mari ndokubva ndatenga madrums aya ndikamabatisa akaenda kuZimbabwe. Iye akabva atoti mama, ndatanga project rangu rekurima. Kunyangwe vana ndaitopotawo ndichivabvunza kuti mukoma venyu zveshuwa here vari kuita zvemaprojects Zveshuwa ainge atanga ka project kake kekurima muriwo asi izvo zvokuenda ku college ndo dzainge dziri nhema dzega dzega. Saka report yakazotobva kumba after munin'ina wake second born yangu paakamubata achidzipa hanzvadzi yake ndopa akazotora foni ndokubva ati mama mama kuno kubhuti vanga vachizama kuda kuraya Tracy ndokubva ndangosimukawo pari zvino vana vangu ndinavo mukoma baba vacho munhu wekuti hapana kana chaanombondibatsira nacho ipapa pandaka vatumidzira message na ivo variko ku South Africa ndikavaudza kuti ndozvandiri kuudzwa nemwana mwana ari kundiudza kuti akati azadza madramu ake nemvura ndokubva aona rimwe dramu racho ramuka rakazara ropa then rimwe racho rakazozara mari but apa ainge ava kuona umwe munhu aipota achuya murum make nemunhu iyeye vainge vasinganzwana nemumutauro but munhu iyeye ainge achimugomurakidza kuti handi unouraya Tracy saka paakazobatwa nemuningina wake iye ainge ati ndainge ndaudzwa kuti uraya Tracy but paakazotadza kuuraya kahanzvadzi kake ndopaakazofuma mangwana makuseni mari yose ya ainge amboona yakazara mune rimwe drum mari iyoyo hanzi yakangonyangarika pari zvino mukoma nashi vana ava ndikere navo but mukuru wacho uyo anoti dzimwe nguva anongokaruka asimuka obva amhanya panze kana mukamutevera munobva maona akamira pamadrum anenge achingohumana achiti mumadrum umutarirai muchazara ropa izvezvi muchazara ropa rimwe drum racho richazozara mari mari iyoyo ndoda kuzotenga nayo motikari sezvo ndataura kuti mwana wangu dzimwe nguva anomboita kunge ari kurasika njikere zvimwe zvacho zvaanotaura unozotoita zvekubatanidza mazwi because zvinenge zvichisingambonzwisisike baba vacho ndakazotoita zvekuva rekodhera mwana paainge achihumana ndakangoenda pachat pavo ndokubva ndangorekodha but ivo vakangoblutika message ndopa ndakazovabvunza kuti kasi muri kufara nezvese zviri kuitika pamwana kana kuti pane zvimwewo zvamuri kubenefita pamwana ndokusaka ndafunga zvangu mukoma kuti kunyangwe pacho pandanyora mazita emwana musambobvisa zvenyu nekuti baba vacho chavari kundi blue tikira andizive hondo dzose dzandiri kusangana nadzo zvese zviri kuitika kuno zvese zviri kuitwa nemwana hapana chandisiri kuvahudza ndiri kuvapa ma update but dzimwe nguva vanokwanisa kuswera muswero wese wezuva vakangoku blue tika vozongoti ho kana kuti vanongoti ndichauya saka andizive kuti baba vacho vari kuzivawo here kwakabva nemhepo idzi dzakasakisa kuti mwana ange achienda kunoromba please ndipewo ma advice ndapererwa muri Zimbabwe. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu zvakangoma azvo parikunetsa ndepekuti ko ivo baba wai vari kublutika ma messages amama kazi pane zvimwewo zvavanoziva zvakavanzika here please ngatibatsirei hanzvadzi yedu iyi mucomment section regai tibva taenda panyedu inotevera hanzi mukoma muri sei yangu nyaya yakamira yakadai mumba medu takaberekwa tiri 4 vana vakomana 3 neni ndega musikana mukuru mukomana ndiye first born 2 mukomana pova paita inini musikana pozouya gotwe zvekare anova ari mukomana amai vedu vakashaya muna 2012 parufu pavo ndo pataka guma kuonana face to face nemukoma mukuru tainge tichingotaura pa phone so 2018 ndo pakabva pazoshaya baba vedu iye ainge ava kutorarama ari kunyika kwevatorwa takabva tamufonera tichimuudza kuti baba vainge vashayika
but ainge ava kusadaira makous oro kuva nehanya nezvose zvainge zvaitika tikabva tangotiwo pamwewo munhu wekuti akaomerwa ndakazotiwo ndati garei ndikabva ndazouyawo kuno kunyika yevatorwa nemhuri yangu zvekare tainge tichingotaura pafoni ndaiti kana ndikamukumbira help semunhu uyo ainge achangosvikawo munyika yevatorwa ndaiti kana ndikamukumbira help aibva ati pakaipa till ndazoona kuti hapana hapana so nyaya iri pakuti ndakati ndava ne 4 years ndiri muno tainge tichingotaura pafoni then rimwe zuva mune umwe mwedzi yapfuura akabva andifonera akabva ati kwandiri tsvaka baba vako ndikabva ndati nai mukoma aizve ko muri kurevei iye akabva ati kwandiri vaya vaunofungidzira kuti ndo baba vako vainge vasiri baba vako inini ndakazvibata ndosaka ndisina kana shungu amai vako vainge vaine masecrets ainge akawandisa ndikabva ndati mukoma how because inini ndinoziva kuti ndini we number 3 akabva ati ehe ndiwe we number 3 but baba avo vaunofungidzira kuti ndo baba vedu mwana wavo ndiye we number 2 ne last born isusu atisi vana vababa ivavo iwewe vako baba vanofanira vari vekukwekwe ikoko cause inini ndakazo tresa vangu baba ndikabva ndazoziva kuti vangu baba vanobva kuBulawayo kunova kumusha kwa amai vangu nyaya ndiye kudai andichazivi kuti ndotsvaka here baba ava oro ndongosiyana nazvo because now ndava pakati nepakati andichazive uye andichazive kuti ndotangira kupi inini baba ava havana kana kumbogara vandipa reason yekuti ndinge ndichivafungidzira kuti havasi vangu unless kana baba vakazoshaika vaine zvavainge vachiziva zvavo but vasina kutibudira pachena please post for me Vedare ndo message yandaka tumidzirwa nemwanasikana uyu saka ndakabva ndati kwaari do you want a DNA ndichifungidzira kuti kana achida kuita a DNA we can try to help ye kuti tinge tichiunganidza mari obva aendawo kuna vamugabe with some of her siblings vobva vaona kuti icho kwadi here chakataurwa namukoma wavo uyo ari mu South Africa but to my surprise now ari kuti andidi hangu DNA asi kana paine vanoziva zvechivanhu zvekuti ndiite zvekurota oro kusanganiswa nababa vacho kana vakafa oro vari vapenyu ndo zvandiri kuda I will try to convince kuti ange achienda kuma DNA because ndo kunobuda chokwadi ichocho tell me if I am wrong or if I am right ngatitaurei naye mu comment section regai tibvataenda panyedu inotevera Anzi makadi mukomanashi nedare renyu ndauyawo nenyaya yangu iyo yandinodawo kubatsirwa ndiri mukadzi akaroorwa uye ndinogara pamba pevabereki vemurume ende ndinogara ipapo semhuri asi mumuri umu hakuna mwana komana wepo anogara kuside kana watova nemukadzi unenge uchigara pamusha ipapo mukoma kana usiri married unogona kugara hako somewhere asi as long watotora mukadzi unofanira kuti unge uchidzoka wobva wagara pamba imba yavatezvara vangu ine about 15 rooms mukoma inini ndichangotaurawo side rangu ndakasangana nemurume wangu uyo ainge achigara ari ega ndipo pandakabva ndaroorwa tichibva tatoenda kunogara kwavatezvara kumba kwavo ikoko ivo vanoti havadi kuti vana vavo vange vachiloja hanzi vane maplans avari kutiitira asi iko zvino tatova nemakore tichingogara maplans acho atizive kuti maplans akaita sei asi pandakambonetsawo murume wangu kuti handizvikwanise izvi zvekugara takangoungana but iye akabva ati ndaudzwa nababa kuti tisamhanya nekuti ndine maplans chinondirwadza ndechekuti murume wangu munhu anongochinjanisa mabasa chake chete chaanoita ndechekuti anongobuda kwava kungodzengerera obva adzoka pamba dzimwe nguva murume mukuru anokwanisa kudzoka akakubatira $2 okuudza kuti ndo yandashandira iyoyo $2 mukoma ingatengei ndiri munhu wekuti kana ndichida kunyangwe pedi zvaro ndinotoenda ndobva ndanokumbira amai kuti vange vachinditengera
ende vanotoenda vonotenga mapedzi iwawo. Saka zvinhu zvekuti zvinondinyadzisa kuti kana ndichigeza vamwene vangu vanenge vachitoziva kuti muroora akasviba ari kugeza. Right, zvinoitika pamba apa ndeizvi. Manheru kazhinji kacho kana vabereki vemurume wangu varipo, vakomana vose vanobva vashevedzwa, ivo vanenge vachiti vari kuenda kunoita Bible study. Handidi zvangu kutaura zita richechi yacho, but panogara pachingoitwa ma Bible study pano nepapo. Saka vanoti vakaenda kunoita Bible study ravo, vanobva vaenda mune imwe room. Asi ivo vanoti tinenge tichinamata. Sometimes vanokwanisa kugara ikoko vachingoita ma Bible studies avo kwema hours nema hours. Pavanozodzoka mukoma unenge watoneta nekumirira murume wako. Pane umwe musi wandakazonetsanana naye, but sevanhu tigere pamba pevanhu atikwanisewo kuzonetsana zviya, ndezvekuti unenge uchingokuvarira mumoyo. Because munhu akadzoka midnight, shuwa murume kuzodzoka midnight apa achingoti tanga tichita Bible study. Chepiri ndechekuti tinotarirwa mazuva ekuita bonde, atibvumidzwe kuti tinge tichingoita bonde pese patinodira. Ende kuita bonde kwacho tine dzimwe nzira dzatisingabvumidzwe kuti tinge tichiita bonde nadzo. Ukaudza murume wako kuti inini ndinofarira izvi panguva iya yekuita bonde, anobva ati zvinhu izvozvo hazvibvumidzwe. Chechi yavo yavanopinda haibvumidzi kuti munhukadzi ange aine freedom kunyanya panhau dzebonde. Saka tinongoita bonde nzira iya yekuti munhukadzi unenge wakangotarisa padenga, iye murume obva angouya. Kana ari pamusoro pako, kana ukazama kuti unge uchimubata-bata, anobva akuisa ruoko rwako kuside, obva akuudza kuti izvozvo hazvitendedzwi. Mukoma, I am so confused. Handichazivi kuti ndoita sei. Asi kuti ndinge ndichisiya murume wangu, ndinoti kana ndikamutarisa, ndinobva ndanzwa moyo wangu uchirwadza kuti murume uyu kana ndikamusiya nekudzungaira kwose uku kwaari kuita, anozovei. Handichazivi kuti maybe zvinhu izvi zvingori mupfungwa, asi ndine mamwe mazuva ekuti ndinorota vatezvara vangu vachiita bonde neni. Sezvandakuudzai kuti bonde racho maitiro atinoriita nemurume wangu harisi bonde rinofadza, inguva zhinji dzekuti ndinongosara ndichinzwa nzara. Saka handichazivi kuti semunhukadzi anongosiiwa aine nzara, maybe zvinhu izvozvo ndozvava kundiafekta, nekuti ndinogara ndichingoita mawet dreams. Because iye murume wangu anongoti akapedza obva atorara, haanei nazvo kuti iwewe semunhukadzi wafara here nezvaakuita, anobva angorara obva angoti ndo zvinoitwa muwanano, obva arara. Saka nguva zhinji ndinongosara ndichinzwa kuti handina kugutsikana, but pakunorara ndinobva ndatanga kurota vatezvara vangu. Handizive kuti why ndichirota vatezvara vangu, but vatezvara vangu ndinongovarota ndichiita bonde navo. Handina hangu zvimwe zvandinozoona pandinomuka, but ndezviya zvekuti ndinongoita mawet dreams. But zvinondinetsa ndezvekuti handiti mawet dreams unofanira kungomaita kana usingasangani nemunhurume pabonde. Why is it mamwe mazuva ndinokwanisa kurota ndichingoita bonde navatezvara vangu, ende mazuva acho kana zvakandinyanyira zvinenge zvakandinyanyira zvechokwadi zvekuti ndiri kuhope ikoko, ndinokwanisa kungomuka asi ndinenge ndichinzwa kuti handina kana simba. Saka ndinowanzo kuti ndikamuka ndobva ndanzwa dzimwe hope dzinenge dzichingonaka, ndobva ndadzokera zvekare kuhope ndichingonorara vatezvara vangu ndinobva ndavarota. Sometimes vanokwanisa kutsoka kwandiri 3 kana kuti 4 times in one night. Mangwana makuseni pandinomuka mukoma, ndinenge ndisingakwanise kana kusimudza kumbo, ndinenge ndichinzwa kuti ndakaneta. Asi murume wangu zvese izvi handisati ndambomuudza zvangu. Please ndipostereiwo mukoma, ndibatsireiwo, handisivi kuti pakadai ndingapafambisawo sei. Hey, vedare, ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Hanzi handidi zvangu kutaura zita rechurch iyo inopindwa nemurume wangu, asi zvandiri kusangana nazvo zvakaoma. Please ngatitaurei navo mucomment section.